vakaporeswa. Ndinotaura kuporeswa, ndinotaura kudzikinurwa muzita raJesu Kristu weNazareta, mutsvene wakatendeka, wakarurama, Mwari wenyasha, anogona, anotida, anotirwira, anotichengeta, anokutigonesa, biri nerukudzo nekuongwa nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa, mutsvene wakatendeka, mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama, nokuti muri Mwari, nokuti munotida, nokuti muri Mwari, nokuti munotirwira, nokuti makatendeka, wenyasha anogona. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. I want to read a scripture. Ruth chapter 2. Ruth chapter 2 verse 7. Ruth chapter 2 verse 7. And I'll read. And she said, I pray, let me glean and gather after the reapers among the sheaves. So she came and continued even from morning until now, that she tarried a little in the morning. Statement randaverenga i-comment iri kutaurwa na foreman aiva mumunda maBoaz achiripota kuna Boaz pamusoro pekushanda kuri kuita Ruth. Zvanzi ari kushanda nesimba kubva mangwanani kusvika iko zvino. Ndoda ndimbotaura pamusoro paRuth ari mumunda asati arorwa naBoaz. Ruth ari mumunda nekuda kwekuti there is a demon rinogona kufaita vanhu vari mu right place, panotanga kuita mabad reports ivo vachiita zvinhu zvakanaka. Ruth ari mumunda, chakatanga haisi nyaya yemarriage yeconnection yake naBoaz. Chakatanga paaishanda, the foreman of the workers wakapa report kuna Boaz. Boaz auya kuti uyu musikana, she's a Moabitess but she is a hard worker. Kubva kusena achishanda asina kuzorora, asi kwechinguva chidiki chete. Pastor Desire Dangirwa, God bless you baba, happy to see you online. So ndiri kutaura pamusoro pekugona kurecognizwa munezvaunoita, especially pabasa rako. Nokuti kune demoni, kune mweya yetsvina yokuti no matter you work so hard, they don't see you, they don't recognize you. Uchishanda nesimba vanotokufuremera nyaya dzisina basa. Big man same, big same. Ambuyarera. God bless you. Happy to see you, my brother, online. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Mwari wakuropafadzei. That's the comedian Big Sam there. Mwari wakuitire nyasha, my brother. So happy to see you online. Mwari wakuitire nyasha. Gaiti mboshumira timbomira zvana Yusuf zvenyizvo. Thank you. I'm so happy to see you online. So nyaya yemusikana anonzi Ruth auya mumunda maBoaz. Chakatanga kuitika haisi connection yekuenda kumarriage naBoaz. Wakatanga kushanda. Mukushanda kwake, she was recognized as a hard worker. Remember, she was a foreigner, abva kuMoab achiuya kuBethlehem. So there are times yekuti nokuti you are in a foreign land, nyango ukashanda nesimba sei, kune mweya yetsvina inongoita kuti zita rako risataurwe nezvaro, panopromotwa vamwe hautaurwe nezvako, panotaurwa pamusoro pevanhu vari kushanda nesimba. But pano ndiri kuona kuti Ruth the Moabitess auya kuBethlehem. Chatanga kuitika ari mumunda maBoaz, she was recognized as a hard worker. So Boaz haisi nyaya yekungoti ari kungowira zvekungorora Ruth kuti nyaya ingozadzikiswa kuti pakaitika nyasha. But nyasha dzakatevera Ruth ane pfungwa, ane moyo, ane shungu dzekushandawo nesimba. Remember, ari kuya kumunda kuzoshanda kuti agone kuchengeta mwene wake vachembera anova Naomi. Her aim was not to be married. Marriage yakazova a bonus or a blessing to somebody ane a good heart yekugona kuchengeta chembere yaasiya kumba. There are times yekuti tinoignore mama responsibility. Tichitaiwa ndiri kuda kuti Mwari andikomborere, but rega uone kuti kukomborerwa kwaRuth kunotangira pakuti iye akava ne a good heart. So ndiri kuti kudii mangwanani ano, iva nemoyo nevamwe, iva nemoyo wakanaka towards those vari less privileged, iva nemoyo wakanaka pane vachembera, iva nemoyo wakanaka pama elders. Ruth paari kuenda mumunda haasi kuendera murume, haasi kuendera wanano, ari kuendera nhau yekusurvive, nhau yekurarama iye namwene wake vaasiya kumba. So marriage yakazova a bonus or a blessing
kune munhu auya mumunda kuzoshanda ende auya mumunda haana kuzvitrita saforeigner, haana kuzvitrita seshirikadzi. She was a hard worker and she was recognized. So papa ndiri kuda ndepekugona kurecognizwa, because there are times yekuti you are a hard worker but they don't see it. Unoshanda nemoyo ende uchirevesa, they don't see it. Father, I pray over the viewers. Mweya wokusatariswa, mweya wokutarisirwa pasi, mweya wokuti nyange vachishanda nesimba pane mweya wokuvatsikirira mazita awo agone kumentionwa. Ruth ane zita riri kutaurwa mumunda, makazara majaya, makazara vasikana, makazara varume, makazara vakadzi. Zita remwana wenyu ari on this platform Mwari, mukati mebasa rake itai kuti agone kuva nezita rinotaurwa nezvaro on a good note. Father, I decree and I declare, mweya unotsikirira vanhu nyangwe munyika dzevatorwa, mweya unotsikirira vanhu munyika dzevatorwa, mweya unotsikirira vanhu mu foreign land, mweya unotsikirira vanhu kuti nyangwe vachishanda nesimba havagone kurecognizwa, havagone kupromotwa, havagone kutaurwa nezvavo mune zvakanaka. Ndiri kurayira iko zvino every spirit iri kurwa nezita remwana wenyu mumunda make, ndiri kudeclare nyasha dzenyu dzimhari pamusoro peupenyu hwake. Ngavachionawo zvakanaka zvaanogona, ngavachionawo zvakanaka zvaanoita. Zvirege kugumira pakutaurwa kwezita rake Mwari, asi kuti pave neropafadzo inobata pamusoro peupenyu hwake. I speak blessing, favor mumaoko avo Mwari, pavanoshanda nepavanobata. Mazita avo aregere kutsikirirwa, varegere kukanganwika, vasimudzirwe, varopafadzwe. Tarisaiwo kushingaira nekubata kwavo Mwari. Every spirit inorwa nawo isingade kuzikanwa kwekubata kwavo kwakanaka, inoda kutsikirira mazita avo, ndinoirayira iko zvino muzita raJesu Kristu weNazareta. Father, we thank you. I speak blessing, favor upon your people this morning in the mighty name of Jesus. Mudikana hakuna chinorwadza chekuti you work so hard and vari supposed to recommend nekutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako, they don't look at you, they ignore you. Ndarayira iko zvino muzita raJesu Kristu weNazareta, mweya iwo dhimoni iroro ngaribve pamusoro peupenyu hwako, mweya iwo dhimoni iroro ngaribve pamusoro peupenyu hwako. I want you to join me in prayer. Ndoda kuti tiite this prophetic action. Ndoda kuti ubate musoro wako as I'm praying with you. Ndoda kuti ubate musoro wako pandiri kudeclare nekunamata kuti ngaonekwawo zvaunoita ngazvizikanwe. Panosumudzirwa vanhu nekumentionwa vanhu vari kushanda nesimba nevari kugona kuita zvinhu. Mweya yechina iregere kubata pauri pamusoro peupenyu hwako. Ndoda kuti utaure kuti favor upon your head, favor upon your head, favor upon your head. Nyasha pamusoro wako, nyasha pamusoro wako. Shoko rinoti vakazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. Ndoda kuti ubate musoro wako mangwanani ano, udeclare uchiti favor upon my head, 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 favor upon my head. Nyasha pamusoro wangu, nyasha pamusoro wangu. Mweya wokusaonekwa, mweya wokutarisirwa pasi, mweya wokushinyirwa, mweya wokusasimudzirwa, regedza upenyu hwangu. Ndataura favor mangwanani ano, ndataura favor mangwanani ano. Favor upon my head, favor upon my head, in the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha vakurwire, mwari wenyasha vakuchengete mudikani. Ngazviendeke, ngazviitike muupenyu hwako. Pese paunoshanda nesimba, kuonekwawo, simudzirwawo, favor ngaikutevere. Ndaramba mweya unotsikirira mazita evanhu vari kuita zvinhu nemoyo vachirevesa. Ndaramba mweya yekuti haugone kurecognizwa nekuonekwa mukushingaira nekushanda kwako kwose. Bible rati Ruth auya kuBethlehem achishanda mumunda maBoazi. Boazi paakauya achitaura nemukuru unotungamirira mumunda, akaudzwa kunzi tine musikana ari pano wakabva kuMoab naNaomi, ari kushanda nesimba kubva mangwanani. So chakatanga kupinda mumind yaBoazi, Ruth was a hard worker. She was committed pabasa rake.
So zita rakatanga kutaurwa kwete nekuda kwerunako. Zita rakatanga kutaurwa kwete nekuda kwekuti pana akauya naRuth. Zita rake rakatanga kugadzirwa nemaoko ake nekushanda kwake. Pamusoro pake pasina mweya wokutsikirirwa, wokutarisirwa pasi. I've seen people in life who work so hard, but pavari pane mweya wokutsikirirwa. I've seen gifted people vasina kumwe kwavanoenda muupenyu. I've seen gifted people vane zvinhu zvokuti musociety vanhu vanenge vachitaura zvichida. You can relate with me. Tine vanhu vokuti even muri kuchikoro maiona kuti munhu uyu ane chipo ari gifted in this area, asi hakuna kazvakaenda zvakangopera zvakadaro. Kune mweya unorwa nezvipo zvevanhu, mweya wokutsikirirwa kwemazita. Zita rake haritaurwe pane pundutso yeupenyu, rinongotaurwa nevanhu vachingotandara, vasingagone kuchinja upenyu hwake, vasingagone kumubatsira. Ndovanenge vachingoti asi ninga anogona, ningi izvo anogona, apa ari kushanda nesimba, apa agona kuita chenishi. But ndakuda kuti zita ritaurwe nevanhu vane influence. Ndakuda kuti zita rako ritaurwe nevanhu vanogona kutaura naBoaz ane chekuita nelife yako. Zita rako nekugona kwako ngazviregere kudiscusswa pabus stop mukombi. Bhaibheri rangu rinoti chipo chako chinokuwanira nzvimbo. A man of skill haazvipresenti pamberi pevanhu vasina basa, asi kuti unozvipresenta pamberi pemadzimambo. Rako zita, kugona kwako nechipo chako ngachitaurwe kumahigher offices. This man ari kutaura naBoaz was a leader mumunda, ndiye waitungamirira mumunda, a foreman. Ndiye ari kupa a report kuna Boaz concerning Ruth. May those in influence talk about you. Varegere kungotaura chete, but zviunze pundutso muupenyu hwako. Baba ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you people. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Favor pamusoro peupenyu hwako mande ino, favor muvhiki rino, favor pamusoro pemwedzi uno, pauchapinda nepauchabuda. Mweya wokutarisirwa pasi nekutsikirirwa tauramba. Ndataura nyasha pamusoro wako muzita raJesu. Amen and amen. Bye bye. God bless you. We meet again tomorrow. We meet again tomorrow. We meet again tomorrow. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze. Today I'm not going to radio. Nasa ndisikuenda ku radio. So we meet again tomorrow by God's grace. Bye bye. Thank you so much. Mwari vakuitire